Panafana kuyatsha nochona unyatso kuinesa. Achimanywa zvakomana. Right. Pacha manywa zvakomana. Apachana ke. Manyira kwenda kupi? Manyira ntendo kuri. I was born and do. Jeri ne kuri ndo kuno manywa. Yo no ya mwangu akagero angipangisa ari mukondi anda babanda akatsomekana ukuthi hey ndeto yoyo ere aiwa tisikuzofa nodara kudaro man say no to drugs man no to drugs man takanoti big up ese thugs never no connect ma plugs never no vetuma clan vetuma ma referee eslagi kana kuti vanenge vakaiplana pakuisa muzupo here kana kuti pakuti sei man sorry zvenyu sangana ikuti msatwendi City Sports exactly hanzi regerai vakomana hanzi manyai vakomana isatobva tichimhanya titanonoka ndozvo saka takumhanyira kutabva kuti tichimhanyira kuya kuno kutasvika kuno saka titakumhanyira kupi tikumhanya tikaenda marathoni paundisiwenzivinzatinoita zvemarathoni ndosikumhanya baba sorry zvenyu chatinoti mangoma man mangoma Saturday I hope kuti this time machine ne everything zvinenge man but okay man right. Ready for everything okay blood man any words before we lock it up I don't know what to tell you last time because I sound last time pepe Pintura I would thank them so much when I sound vakatisa last time ukaplasha taton ndona zimabango I did a sound here I was sound here but ground rakabvara nepedzilongewa angokile bounce iwe ground rako akutasekwe wewe boys kana clash ikaitwa yapera setapinda na first round sorry zvenyu zveka evil blackmail ka emotional blackmail kenyu ke tambu kamkando ka waza kema forces ka united forces against the special force baba ndiri sorry zvenyu Anomanya. Sorry zvenyu pakumhanya baba sorry zvenyu yo ndambokuza pano unampana nyaya yekuona kuti munhu ari kumhanya ka ndo imwe problem yakazoita kuti iwozomhanyira uko wauza pano wangu iri pano wangu handimbe kuma-6 handikaendiwo matrix kana kuita netflix iri mpano wangu sorry zvako mangoma ndantaura inanga anotaura ndiri kumwa pamwe wato munhu kwaye bandatozozoona totika zvatozvezvinatowese zvipura pepa pano wangu